Kumalo angarisaka kuzonga ine dispute namutombo zito angatengeserwa nemunhu anonzi Jeni Terera. Saka isi takaenda kunoidentify Jeni Terera as the owner wepanzvimbo ipapo. Akatomboenda kukoti paDC, wakaenda kuHigh Court. Jeni Terera akaenda kodescribewa territory yake kuti ndine dispute naKumalo pakati nepakati nepakati. Saka isi takaenda tobva tatsvaga Jeni Terera. Tobva tamuona Jeni Terera, tobva tamubvunza kuti tichititaurira boundary rako iwewe rawakambonetsana naKumalo. Saka akabva atsanangura boundary rake. Saka paboundary rake takadiscover kuti paine kaportion kari pane kaportion kari aka. Kumalo akanga akapfuura kuenda apapa. Ndiyo yanga iri area of dispute kuna Jeni Terera. Uyu anonzi Bajos naSara neava wese maboundaries awo Jeni Terera akangokonfirma kuti ndiwo exactly maboundary area of dispute kare aka. But awa vamwe wese takatokonfirma tobva tatosiya tagadzirisa. Uyu Kumalo anga akatoisa bhinzi kuarea iyi. Saka tabva tatomutaura kuti uchibvisa bhinzi dzako kubva wangosiya bhozi ndiyo area yaJeni Terera. Then ari kunyerezera anga ari kuzasi patori nemaphysical barrier emiti iripo yakatosimwa iringotaridza kuti ndo mamiriro epakangoita. Then the other side Jeni Terera akangotaura kuti hakuna problem kwana paJones because akadescribe futi boundary raiti rakarire. Saka challenge yanga yapo ndeyekuti samto anga akapiwa naJeni Terera ndiye anenge anga akuita maproblems neawa in terms of kuti pandakapiwa inini uku ndinoenda uku ndinoenda uku. But patakagadzirisa isisi kwatakaona kwayakutaridza kuti anga Kumalo anga aenderera isaidi rekumusoro kweyadhi yanga iri yaJeni Terera because muto wanga akapiwa almost tingangoti 0.3 0.2 hectares. Saka takabva tangoti uya akasiya because patone kakatoita kunga kalaini kurubva uri mukomba ukokwira wozongoenda koopera pane dombo riri kumusoro. Saka tabva tangoti asiye yobva yaenda kuarea yaJeni Terera. Yaenda kuarea yaJeni Terera inobva yachienda kusaidi kwamutoo. Saka ndo mamatijera yatakaita. Handisi kuti wane chekutaura here kuzozwa pamusoro nechakamiri inonzi MUTASA pastate. Zviri kutaura muchinda kana kuti kupisa kupwanya vari kunyepa. Sendi kuti vari kunyepa nekuti pane mugano hapasiripoba ndo chekutanga. Jeni Terera doti vapupure vese vana sabhutori kana vangu varipo amba muJosephat. Jeni Terera akasvika kuti munda wangu unobva apa kusvika apo. Doti ivo vapupure kuti vakaita zvakataura Jeni Terera ndo hwanu. Kozoti baba ava Bajos kunyerezera asi mumabizano mangwini akafana anogara sai zvakati kwazongoro oyambuka mishano yambuka wepamunda ayambuka pamunda kwabo yapoti nini tikuda mugano vori makataura kuti mugano takatenga land 2022 land yavaitenga ndiani sabhuku akanga ari kuti tozoti mechitonga nyaya dzenyu sabhuku anonga ari available. Reason yakatoti sabhuku asauye arikuzotora kuti akatengesa land siri yake ndomamire zvakaita. Asi avakuya kwavakaita unofunga kuti pakazobuda nyaya yekurova ina nopiwa kana mukada kutaura Jeni Terera akanga auda kurova. She's 88 years old. Anga auda kurova namai Grace maiva angari sabhuku uya korocho ndiya sabhuku komodesa kupwanya unofanira wakatara fyafya kutaura kuti mutonyarara uyu anga auda kurova mwana wacho wana Jeni Terera akagara ipapapo akanzi tokumamisa kuresa kupwanya handizotora kuti zvinorevei ivo varivo vetaisira zoti vada kuti gadzirisa. Amen. Land takagara ku 1985 land yakapindura na sabhuku Gochai 1985 ndo vakapa mai vangu vabereki vangu vakapiwa land iyo 1985. Jeni Terera akazopinda nekuti nditete inini I was out of the country nenyaya yekubasa ndosaka makazoita dispute naKumalo 2009
ndokupinda kwakaita jeniterera makura ese yemen akanga asisitori bo jeniterera anga ari kumusoro kwawo kurunde kwavatori izvezvo yes vakauya ndandobvunza chimwe chandandobvunza ndazwa kuti vane nyaya yekoti nechiya ndizvo uyu ndakaenda kwaikoti ndazwa nyaya ehezvo ndazwa what was the outcome yaikoti akadyiwa ndati haikoti kuti chii haikoti tibika mabiko acho mutisa mapepa ekwaikoti uyu ndakaenda kwaikoti ini ndine judgment iri apa uyu ndakaenda kwaikoti akadyiwa kuno kwamambo mutasa bvaenda kumagistrate court bvaadyiwa adyiwa kumagistrate court bvaenda kwaikoti bvaadyiwa futi kumaro akatanga kugara panzvimbo iyi ndiani ndiana mutoo ava takazovatsvagirana kumaro furi kuti tete vake vakaroona pamubiki wangu vari kucraig vari kufumba amatsvagira tete vake vaive vaakasimudzira demo vakazonofira kwachitora vavava pasi pake maibhuti pane issue yangu kuona paipo murovhunza nenyaya yejudgment yes if this case is between William Kumalo and Jenny Terera imimi as mutoo where do you come ndope ndoda kukutendai changamire aiwa iri kutosha kuti ndakapinzwa sei nekuda kwekutika aiwa ndikuti this high court judgment is between Kumalo and Jenny Terera tiriwo yes imambo yes ndosaka ndikubvunza kuti imimi sasamutoo what's your interest in this judgment chimwe yandipindure changamire ndakapinzwa nekuda kwekuti inini ndakadzoka pamusha vaakubva vada kuitwista nyaya yekuti sezvinozi mutoo adzoka pamba pake akuchiita sezvinozi yanyu kesi iyo nyaya yakambotongwa kuno ana muri kuona ndinofunga kuti inini ndanisirisa mabvunzire vake 100% ndanisirisa havafuna kufundisa inini inini kana vaine problem nemunda amen issue yangu iri pekuti imi neighbor yenyu ndiani neighbor yangu nini ndi William Kumalo yes William Kumalo relationship yake na Jenny Terera iri pano hapana relationship saka why William Kumalo akatora Jenny Terera kuenda court akanga ari kukana munda waJenny Terera iwoyo wakanga wagara uri munda wedu asi on condition kuti ndandisipo you are mixing two things ndiri kuti inini Kumalo handisi ndidroerei iwe uroko panext pako panani exactly matarakata minda yese nokuyaka Kumalo arapa noguma nemakuwa dambudziko raitangere kuti kumberi uku kune ruware abva enda kokona kana iwana babasa kupwanya vakatomashora kuti uyu muntu wazvechokwadi wakabva kutemwa iwo Kumalo iwo wakazoyabuka sei mukomba yese kupindura zvinhu zvosakoromhanya iwo ndati iwewe munda wako uri apa neighbor yako ndiani ndi Kumalo fusto zvatopera then kana neighbor yako ari Kumalo Jenny Terera ari kupinda pano ndope ndiri kuti munda iwoyoyo ndo munda wakamirwa naJenny Terera ndisiripo pagore ra2009 Jenny Terera achimirira ani achimirira mutoo uyu mukoro wacho aripo vaanogona kusana ngura vaifambira nyaya dzadzisi chokufamba kwani musambobva yenyu kwani nguva tinayo bambo nguva tinayo tiri kuti isusu muri kuti mimi Jenny Terera so what it means ndezvekuti munda uri kukanirwa naJenny Terera wari kuendeswa kukoti hausi waJenny Terera ndewamutoo yes ndozvamutaura yes so in other words high court apa handisi images court kai handisi
Yaka mislead was misled. Aiwa. According to you. All right, it's all right. They were misled. According to you is correct, but according to this is a court process. And this is a court process. Yes. Court process inoda muridzi chinhu. Chiripo changamire pamusoro ndaku kubata ishe changamire. Chiripo makura aya kaya nokuti muri muridzi wenyika ine. Makura ekwaterera. Muri kupazwa changamire. Makura esa zvakaita ndipendo toziva ndiye paMUTASA. Asi sezveri zvipeo paMUTASA. Uyu jeniterera baba ake gochai. Handiti ndo vakatarana nawo gwiriri vavo uye akarorwa kwaterera kajeniterera. Handiti ndo pakuzo that was 85. Abereki wangu ina was in grade 85. Handiti pandikutsvaga ndiri kuti iwe hauda kubuda pachena kuti iwewo muto wakapiwa nachinjeri. Kana usina kupiwa naterera uri kutaurira nenyaya yemakura aterera. Aiwa izvo zvinozviziva kuti takangokura tiri. Aiwa kanizwa kachama. Murutaura mega kuti makura ana naterera. Unaona machirwa mwana materera. The reason why terera ari kuuya because terera ane interest in this thing. Ndosaka kuti I'm trying kuti ndione kuti interest yaterera in this thing imbori papi. Why then does she come in to represent you? Iwewe muridzi wechinhu uripo. Why is it that auya kuomirira chinhu mukoti achitaura nezvechinhu chisiri chako? When you were the owner, you are not there. And how was this judgment given? To the wrong person. Because she was improperly before the court. Because I didn't reach him. So this thing is this thing. She was improperly before the court. Why? Because she has no interest in this court. Then why decision never go in favor? Based on what? Lende yaisiriani unamedza ndozo lende yaisiriani yake anditi obuda unosungiswa kuenda kukoti anditi aenda kukoti unoona unohwina nyaya yechinhu chisiri chake muridzi wacho hapana. It's okay. Unozoyamuridza kuti no forget about jeniterera. I'm the owner. Nyaya yakahwinwa najeniterera ndeyangu. She's not a lawyer. Who is not a lawyer yakurairamirira. Ndiri what is it in Iowa? Kekutanga Bambo. Ndiriuda interest yajeniterera. Kuti jeniterera according to this enemy court in the matter between William Kumalo applicant and jeniterera respondent. And ukataisa pa iruti appeal is dismissed, which means there was a decision that was given in favor of jeniterera. And where is that decision? I want to know that decision. Say jeniterera. And you are now substituting jeniterera. You coming in but never attended any court. And who gave you this paper? I want to know what's your interest? Yes. What's your interest in this case? So who's going to put money in court? Court fees for something that is not yours. What's your interest in this case? Zoti akazo apanga kubvamu akatoti kuna mama munda uyu unotorwa nevana vako kana vachinge wadini wakura. Saka zvakazoitika manje ndezvekuti gwiri ndokwakabva mai angatisabhogwirira justice mwana yandadziya mai wangu. Saka akatanga kuuya paumba petu ndopakatanga kune mabhizi dzake sezvitatatire irrigation yakauya aibva mabhizi ake baba namama wakati no sekuti ndaona kuti mune interest nekurima izvi mune mapaipenyu rege tokupiwa nezvi vasati wadini wakura kumuta wedu ikoko kusina
zvokuti voisawa muri kuona vanhu vakazouya isisu tiri waridzi wacho emindi saka zvaita seizvezvi tagara pakaita dambudziko rakaita pamusoro pababa avo najustin gwiri kusvika justin gwiri akarohwa naye ari sabo nenyaya yemunde iwoyo zvaita seizvezvi zvaita seizvezvi isisu sabhuku akatanga kudini usada kuchabuda pachena kuti wakurwisana neuyu waibva watanga kukana waibva wambovhiringana wakaendesa mwana ashisamanga wakadidini wakadini unosvika nyaya yako yawipi kwamambo MUTASA village yawe ikokoko ndo pakazotanga kuti zvinhu zviri kufamba sei ndo pakazooneka kuti uyu justin akanga odi justin mwendo wakangosi wake uyu kumara mudhausi wake zvikazobuda mama akubvabvunza akazi vaitotora zokoroi papapo wati zvakazobuda kuti chii pakazoita kuti vapote kuti kumara mudhausi wake mudhausi wake muna ndewekwaterera ndewekwaterera yange iri nyaya yekuti ningeni sabhuku gwiriri nakumara wakanga vari kudini wanga kurwirana munhu wanga apiwa neditete mai wangu yanga pasabhugwiri iyo sabhugwiri ichitaurauka kuna tete kuti takurwisana pakuita conflict pai kumunda kweyo aibvanyarara kusvikira warongoramba wachingoita sezvizvi kusvika nyaya zoenda kwaishisamanga nobvunza kuti kozvo muri kurwa nenyaya yemunda zviri kumbofamba sei ndopakazozi toda mawitness akauyapo vamwe vacho vakatotengwa vanga vatori zvakutoshandiswa imeri dzemusangano papane mungoma wangu inini toti anonzi aizililostera akazoti anga ari kurimwe bato riyeri aita sezvezvo wese watanga kuenda kusegrani rava tibva tazovasvikira futi sisi toda kuti titaura nababa kuti ona baba nyaya yanga iri kuna justin gwiriri nani yachinjwa yakuna mai wedu wakasvika namukoma ukazi waraiti nyaya taizwa wanangu ngatienderi kuchechi toenda kwamambo MUTASA kwachekoko isi takabva tangwaranga kuti tabva tatangofambira musha nemusha tichizivisa vanhu tiri kufambira nyaya tichizivisa vanhu kudai sezvezvo tabva takazosvika akasi nomwe mukoma zvodzi murisora kutambei kuno kwapambana kuno endei kwamabhuku kune ndiri kuyo kune magetsi kuyo kandi ndokune chi ndokwakatoungana vanhu ikoko kwakuchienda kuyo kusvike toni vanhu vese vakaungana ipapapo vanhu vatisatozive tobva tachizvika toomira hedu papari pakona so tamira tozwa ungozotara kuti uizoti vakutsenda zvekuti zvekuya kotara kwachifi ndabatatasvika tikati no kuye ndeipi yakutambwe vana baba isi tinoti tigadzisisona tega tega kana kuri kurowana torowana panyamu munhu siri wekwatera out tibva tawadzinga vanhu saka isitoti tiri kugadzake topakazoita dambudziko yokuti vana uyu rinos naorivaterera ndakabva tiri kuya kuipi kukoti tiri kuya kubatsire nyaya yachii ndapauziva kukoti kwacheko ndapausvaka wakunonzira vakubvunza namama radzi inini chekutanga ndiri shirikadzi ndandiri kufungidzwa kuti mimi vana baba muichi ndimi wamiriri wangu zviri makutondirasa zviri kureva kuti munda muzviziva ndewekwatere kasi munda wangu ari wekwatere kasi saka munda wekwaterera iwoyoyo makaningirina nei muri kuneseka nenyaya titaura kuti chii chakakonzera kuti muti munda umupe muti uyu ndowake zvikanzi wadaterera akanga atiza matiro ipapo zvikanzi raiti ndimhai kuti terera akatiza matiro ipapo matiro acho akazotiza haashikusisina nematiro matiro aripo right akabvunzwa futi zvakare panzvimbo yacho ari kutanzi rakanga ririchi papane zvimbuyambuya zviya zveitaura kuti muganhu unoguma apa usviguma pane matombo aiunganidzwa aya zvakaitwa izvizvi mama akataura kuti inini ngati time terera chipiwa munda wacho baba wangu gochai yanga ari sabhuku tikatogadzisa miganhu iri yokwatiri saka vanhu chinhu varukukanana nhaka yekwatiri pandoda chaiko ndepekuti ndakamutora nezvanoteerera nakuma kumutoo wawesera
muto dzisakazumuka tatilendi taona kuti zvazvikuna mazvudi zvikunetsa vanhu vakuramba papatotaura ndikondikuri ndakuziva wai mutowadi apinda ndimakadi dzisakazumuka ndimakamuzviziva ero ndimakam unozviziva wakapiwa izvezvo ndozinoti mai vangu inini wakauya 1985 iwewe wanateerera wakasvika wazima watawaziba iwe wakati wakapiwa wazvizwa tetakateerera munhu atakatuma atipa ecorrect record transparent haana kunyepa wasumuka uchiti wakanyepa vakanyepa zveshuwa nekuti ateerera asi mugana handiwopori kana iwewe wakapiwa nateerera munhu anoziva mugano nditeerera saka izodhamira kuti iwewe ndosaka wanzi iwewe mutoo semupiwi hauna chekuita munyarira panyaya akapa kuti mugano zviri kutaura apo bambo muri kudisputa papi nepapi not iwewe wopona kwendezi teerera chiritaurirewo kuti pamakapa teerera pamakapa mutoo pari kutaurwa apo kuti pane chii pane nyaya handiti pari kuzi pane nyaya handiti tikuti pane nyaya ndepari makaporuzi pane nyaya akoni mwenyu kupa kwamakaita uyu ndi munoziva mugano wemakaona isinenye nemugano paine pane makuwa chigwangu chaizacheta straight kubuda uri straight pane bhenzi dzake dzese abatoti pamutapeti but kubudikidza nekuti migano yakazenga yakutaurika ipapapo so nekurambidzwa kutaura kuti ata kuzotyo isisu tata kuti tafanika tisezvinofamba sei asi chaivo chigwangu chemakuwa ichi kukwira kudeso pakaiswa bhenzi dzake iyo munda wenyu saka munda wenyu iwowo uri pakakapisika mutu areka kari kwani kwakumarere kana kuti kwamutoo because ndimakakura sematsanangudzira yatakazoita mai tiri kurukura takuti kuronga kwatata kutana natumba pana pakangwati anotiende iri against the field kuti pari kubva bhenzi ake tovatangwa tipinde mbhenzi yako toita agere kuti tovatakapota takadai so takabva takabva takazozvibvumirwa nditauro ndikati no shuma musikuona kuti pane padi panyangareni right dai kwakuruti daibva yakwirawo isisviko kudenga pane panoti panoita zvakanaka saka shumba havana zvidini havana zvinaa ndokanga ngaripo ndonenyazo shumba iwawo ndipo patakabva tamubvumirana kuti kudai so yapapa chigwangu chakazonga chazofumwa nemvura yakanga paita pakamukomba patangoti ndio mukana saka mubvunzo wangu uri pekusateera zvataurwa nemurumewo zviri correct here kana zviri wrong zvakataura nashumba ndo zvakaitika mbuya mune diagram ati mbuya mune wamunenga mbuya mupangize diagram tirira wone diagram what you are saying hatitoda tibve munomu handiti finally tiri kuti mutoo ari kuti mandibatira zvinhu zvatisikazivi but munde une nemiti nechi patezvezi mundo yakazi uyu ngaripo ruzvinzwa domunda wakafira munhu wakasikwa nemimaziva now echidzokera ukapera munda memunhu aupuwi munda wacho munda wacho zvinaida kuti aiwa uya usimunda wake usapise mavariables anisasanganisira iwewe chikanyebva undadizvo munhu wakapa ukapera munda mako unopuwa munda umbiri kudii izvairira aiwa wanga ndiwamwamba rumori makotoni munda wawo hazvina kuipa takamurega vatore kana vaine chokwadi chekupika mhiko yavakapiwanewawo zvavatoriwe
isusu tikubvunza because unoona era teta takaburitsa nyaya dzakawanda because argument yauri kuita this piece of land inoratidza kuti land wakatengeserwa hauna kuiwa wakatengeserwa ofisa tautanga chitovhura imwe nyaya aiwa vakatengeserwa rendi nda vakapupura mamunhu kana vari kumbotaura ndikati wape nguva ndokuonesa kunasikepo kuti nauitarapana kuti land yanga isiri yani that's the starting point land yakanga isiri yani yakanga iri yekwani uri kuvhuma here so kana land yakanga iri yekwaterera the reason why kuti terera atitaurire migano is because ndiye akakupai asi zvepataura handipo iwewe hasha dzako dzoti wapiwa iwewe munhu ndakakupa kusvika apa hasha dzako dziri kubva pari ndosaka ndakuzoti element no kahasha kako kakaroradza kuti wakatenga iwe ndo wakapiwa here ndiani akapiwa lini lendi yakapiwa kwabereki asakaiwa kutitori iwe ndo wakapiwa here ndati lendi yakapiwa kwabereki takambereki ndiyani 1985 mamai vangu vakazveka 88 89 vese uyakauya 95 tingoripo waberekwa kwese wakashaika wese wakashaika ndizvo but ikona my question pairi my question pairi iri penyaya yekuti nyaya yako ine chitsotsi mukati nekuseenzesa mabhuraini why ndoti ine chitsotsi mukati ine chitsotsi mukati because iwewo ndikatarisaka kuti jeni cherera anoenda kukoti kunodefenda land yawakaoka hangu homestead yako iwewe and iwewe you are conspicuous mira izvo zvinondipa chii zvinondipa maquestions anosara asina kuita sei asina kupinda haana maanza maquestion iwawo kuti in the first place paruzi ndo pane homestead yako ndo pakaitirwa koti asi instead of you representing yourself you chose kuti jeni terera anomira what was the reason why makati jeni terera anokumirira instead of you going to defend your own territory yanga nyaya ichi why jeni terera ndinofunga kana uya akapupura vakatitsvaga inini handisiri muno munyika muno panguva iyo handisiri munyika muno jeni terera chikonzero ndechekuti nditete pakuti munin'ina wamai vangu akarorwa magwiriri since ari makura ekwaterera ndokuenda kwakanodini kwaakazonoita ende gwiriri yanga risaba amen where it is complicated it is complicated because inyaya yakatoenda futi kudara asitori iwewe versus kumalo atori kumalo versus sabhugwiri of which sabhugwiri aisafana kuenda kukoti futi nakumalo because land yanga isiri yake he was renting land yanga iri yatenga changamere mira hapana ziri honest ba hapana maswala chibogarapo ndandakuti ndinongamuchira zviripo nekuti munhu ambomire panga akamira otozoona kuti zvine maloses ari wese try kukorizinawo marizina yandikuita kuti tiende pasemuchii tiende pasemuchii kuti pawakagara iwe ukona pane kwesina yangu ini ndandipotarisa zvinhu kaiti face value I analyze chikauya apo ndotochianalyze kunoti chikumeka sense kana chikumeka sense anditi pawakagara iwewe anditi it's not only one person who is going to court to defend that nation. It's two people who are going to court to defend two different people who are going to court to defend nzvimbo pawakagara iwewe apa isa pata zviro zvokutaura usapoenda kunutaura kuti sabhukugwirira koti
yakabvuma sei kunzwa sabhuku gwiri mukoti ari kuenda kukoti kodhifenda landisi iri yaterera ikwese mina that's question number 1 isi sabhuku gwiri versus terera and per same piece of land and why is it that the court yakalawa sabhuku gwiri kuti stand in palandisi yake ikwese number 1 question number 2 sabhuku gwiri wobva iwewo mtu wewe into the picture and wewe mpikisha iwewo mtu the same piece of land nyaya yoenda futi kupi court and yaenda court now it's not you aripo yakuenda court nani na jeniterera but ma court processes one wese wari kuenda court asi munhu wacho anoda kubenefita is not there. You are the beneficiary. We owe these court processes. And mina ndozokundi bachi mubvunzo izvo kana lenjiri yako iwewe kumakoti uku sei usiri kumira kumakoti uku uri kushaikwa sei kumakoti uku kuti nyaya yelenji pawakati wakamusha wako iwewe because ini chandoziva chibva mutoo kana ndakupa chinhu mutoo chachako it's your duty to defend that thing. Then ndo vandachibvunza kuti ndatoona ndita kwiri yekuti jeniterera akazoenda kudefenda this thing chaikukoti sei akakupa iwewe chakaitika ndechekuti mai vakashayika nendrifo amai vangu vakashayika tifomani vakashayika zvadare izvozvo mai vashayika ndinofunga kuti pakazenge pachigara vazukuru vana vanzvanzi vaitodzidza pajombe pasekondari wavadzidza pamanunure saka zvadare izvozvo ndinofunga kuti isusu takanga tiri vana vadiki panguva iyoyo tiri pamusha 1995 tati kureiwo tati sambukei ndope ndakazowana basa pandabuda muno pandakusenzera kunze ndo pakasara pakutika maprocess ese akazi ndakuda zvechokwadi mabvunza mubvunzo wakanaka chamambire wangu kuti sei Justin Gwiriri akaenda kucourt Justin Gwiriri akaenda kucourt ndofunga ndozvatora natera anga atone interest neland iyoyo muri kupanzwa ndokuti azvitaura kuti anga soda kubuda pachena anga ane interest neland iyoyo wanaterera muneka utsotsika mina wanaterera muneka utsotsika mina aiwa uruza kwende ndozoto kuti wanaterera pachezvenyu muneka utsotsika mina because mapa sabugwirimo kuti arime andisika sabugwiriri wotakakurwisana na kumaro nenyaya iyoyo anditi imora pamakadini makanyara asi muchiyasa kuziva kuti gwiriri atinokumpa chi lenda isi yake wataura kuti ndisi takamupa kuti arime anditi why did you not come in kutaura kuti aiwa gwiriri unetsana neuyu sei lendi ndiani ndiye makaramba muri chii makanyara asi gwiriri atobva kukoti imimi zvogwirira angari yangarumepa mamwina intention yekupa munhu sei musina kungopa gwiriri kautaramba chini mani kana kaine interest navo gwiriri haana kubva nekuti kuti akaroerwa mwana nemheni muri kumanzwa gwiriri akaroerwa mwana kana baba ndakavabvunza ava toatora chokoti pamberi pamwari uye pamberi penyu gwiriri ari iye ega ataura kuti hanzi inini ndakaroeserwa mwana nemheni netimu riri apa ndikauya ndikabvunza baba avo vechingwa akachikwere pamba panga makotiko sabhuku ari kuti iye imi makamuroesera mwana nemheni chiiko chakaitika zvikanzi ari kunyeba mwana wakaitamba nespringra inini musi wa 8 March ndakarwa nemheni makachena kudai handisi kuti ndiyo asi ndakarwa nemheni kadai meida kuti ndinokwanisa kutorana nemachinda enyaya munotora kuti ndakanombostroka munotora kuti ndakasviba sei handimuri kupanzwa saka handina munhu wetiri kupfuma asi ndikutora kuti gwiriri kubva kwaakaita haana kubva ega pachangamiri akatobva arerwa mwana nemheni kusvika kuti inini ndigutsikana ndikanobvunza baba kunyerezera kuti nhai baba muri kunzi imimi ndimi timu renyu rakati machiri kuita zvikanzi ari kunyeba handimuri kupanzwa daisira kubvunzaka maita uri kupomera baba vazera rawa
handiti ndinobatsira nyaya yakatongwa ndimambo pasi ndo pane judgment kwiriri ndo kwaakabuditswa munyaya pobva panyorwa jenani tee kwiriri akatonga akaendawo kwarutomiririra ishuri and I think mchinda uyu vanogona vatori information saka ndo zvakachizoti ndo kwakaenda kubuditswa gwiri hausumirira land iyi haisi yako pobva papinda jeniterera against ani kumano jeniterera nakumano bva waita zvawakaitirani jeniterera bva awina teritori yani yake awina teritori yake ndo kuchizouya kwaita handiti auya samutoo taititori tese kwatakaenda uku nditotaura takarambidza wamwe bhozi isisu nyaya yedu takatoti imimi samutoo hamutauri bhozi nyaya iyi iri kutodzoti inobva ukoti saka isisi toda kunzwa kuti teritori yakataurwa najeniterera yaakahwina kukoti ndeipi tobva tafamba bva tafemba teritori yakahwinwa nani najeniterera against ani kumalo anga encroacher ari kusaidi rekumusoro jeni aito ndina hangu rekodhi kuti pana mazvizviti ndogona kuzokupa ilustera zvese tinocapture on video neaudio kuti muzoziva kuti zvaya zviri kuitika ipapa potozvi bo zvizhinji hazvo vanhu vanenge vakuteka advantage yekuti wakunoku munhu anochinja ini ndatofukudzira kuti nyaya yanga iri panapa kuti hatitomboitika na 10 minutes tiri panapa ndozvandatofuka inini I'm surprised kuti taita 1 hour tiri kutsanangura because these people wese encroachment yanga iri against 3 sides vanhu wese wanga kunzi sisamutoo wanga ari kuti kuda kunyerezera kuzasi ndekwangu kune uyu ari uku ndekwangu kune ari uku papaina vanhu 4 wanga warunzi wese ndiri kubuda uku tiri kubuda uku kusvikira jeniterera kwauchitsanangura kuti aiwa uku handipfuuri miti iyi ndinoguma apa uku handidai uku handidai uku handidai kwatakangoona kwakwainkurotwa kusaidhi rairapindwa namutoo ndo kwatakazongoenda kumwe kwese kwakangokonifemwa nevanhu vanga utorichi ndofunga ndo kune varume avo muri ngoona vakangonyarira but wanga waripo kuti wanga uri toakiuzwa kuti wanga uri muchi munyaya but pamusoro changamiriri dai pakati shanyira ava chokwadi wakauye zvakanaka sematauriro aaita handina kumbotongoonela kudziko vakauya vakatsvaga zvakanaka kuti oraiti inini jeniterera mwaimborima papi mwairima sei mwaitangira papi mwaigumira papi vakatsanangura kuri kurutivi zvekwanguo ndokune miti inotaurwa yakati haini miti iyo handimbotoidari kuba inotogumirawo imomo kudai tichitangire muchishindi chikwidza muchikwidza kudai kune chekuseri kuna kunyerezera uyu mwaiguma papi akati taindorowa straight takadai handiti kumusoro kwacho mwaigumira papi akanongedzera ngedombo akati dombo iro ndomwetai tichigumira akati oraiti uku nechekuku kwacho bani rinobve kumunda kwangu inini richikwidza rakadai ndo rakanga rindoterwa rakadai ngarichitere bani riya riyamani tione kuti rinoende kosvikira papi ngechekumusoro kwapanga parimo ndi kumaruva shuwa mune kuti bani ndokweranga rakoperera rinonga risikachanatsi kuoneke zvakanaka ine mwakamborimwa ngemunhu asi varume ava vakanyatsa kumira vachitarisa vanzaiwo bani riri still zvinoonekwa bani rakamira rakadai tiende koguniwa kumushuwa semaonesere endaita apo apo zvaakanyora papepa apo ndizvo chaizvo hazvina handina nedambudziko ndakabvira kuti oraiti paakandosvika wange zita rangu ndakati nhandina dambudziko nasamutoo kana akapihwawo zvake zvaari kuita ngaito asi miti yangu yakatondiprotectawa kuti arege kubatenyi rutivi rumwe rwekuzasi akaenda zvekusaidhi yekuku zvikaperawo zvakanakanaka izvi zvaakutangira pano isakutoshamisika kuti yazvo nyaya yaapapi asi wakanga akamirira kuti ndiye muridzi wemunda waizwisise kuti uyu ndakamupa zvakadai wakatsanangudza ava mukoro wacho jojo wanga aripo hatina kumbozwe petakapesana zvikataparadzana indoma zvendakaona ndisakunyerezera
pakaitwa an agreement that you can't start here kutanga kuita chinhu chinowanekuti let's stick to that agreement. Mugano pairi ipapo yakaiswa ipapo hatiswa ipapo iwe Kumalo wakanzwisasari muwapisa bhini dzako kusarembo chitandada kukumbirawo chakamira ndechoti wanenge wari ruzindo mastakeholders varidzo yenyaya ngavazouye vari because uyu yesi mwana waJeni Terera but panguva yacho iyoyo taitutaura nani naJeni Terera nekuti Jeni Terera anga aripoka otherwise tikadai tisinoita matambudziko akawanda saka nyaya dzekuti vanhu tinozoita kunga tinotorana paushamwari isi tinoda kudhila nevanhu watinenge tinoda kudhila nevanhu watinenge tiriziva ndo watakadhila navo wouya wotestifya nyaya yavo maringe nemaziro yatitakadini. ndoda muridziwe chii munhu anotumira chinhu chake munhu ngaadhifende chinhu chake because andakamboona navo the challenge that we have ndekuti zvinenge zvataurwako handisi zvakuya kuno zvamushinji so it defeats the whole purpose yekuita inspection because kuenda zvekuita inspection the purpose of inspection ndekuti kana maendapo mukwanise kuita decision based on zvinhu zvebackground. Saka mukati maenda kuground maoirana ground right this is what is takudai handisi modzoka futi kuno motanga kuramba futi aiwa apa pagadziswa apa asi apa ngatitange futi handisi kuground. I think for now let's stand by that report nezvamakawira naizvo imi mosa Kumalo moregeza makanzi musarime then kana paine another issue nasamuto we check it up again. Yeah, it's a separate issue for this one because what ndaikumbira kuti ndau isaramba uchindinetsa uite chinyorwa chekuti inini pandakagurirwa pemakauri ndinototenda because zvaitondinetsawo havazwisisi babavo asi ndinofunga kuti kunyangwe ndakatorerwa chikamu chandakatorerwa ndinoti mambo ndinotenda nekuti nhaka yababa vangu ndikuramba ndinayo ndo asi ndaikumbirawo kuti kana matopedza natapedza kudai munotonyorwa judgment because mamuri one of the people said that you are complaining and you are the applicant kana kuti richi urespondent saka matopedza judgment inotopiwa kuti makuita sei so that kuti saka one tona pekuita sei pekuta and saka hande tinote observe do judgment maboundaries atakapanga.